decided to follow Jesus. Yes, the song, boys and girls, let's sing together. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Don't let go with me, still I will follow. Don't let go with me, still I will follow. Don't let go with me, still I will follow. No turning back, no turning back. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. No turning back, no turning back. No turning back, no turning back. Yes, no turning back, boys and girls. Welcome to our evening program. I know you have enjoyed your day. Day 4 today of our virtual camp meeting, wherever you are. Pane vambotsamwisa vamwe. All right. Ko pane vamboti sorry here nhasi. Boys and girls, pane vamboti sorry. Thank you if you said sorry. Yes, ndozvinoita vanhu who have decided to follow Jesus. Like always, I am Mrs. K. And Uncle Mta, I know kuti iko zvino zvimakuziva kuti vari kutaura ndiani nezvatese zvatinoita. I remember in the morning we talked about choices all around us. Choices everywhere. All the time tinema choices atinenge tinawo. Zviri zvimwe zvadzidza mangwanani. yes, mangwanani tikabva tadzisa pamusoro pemumwe murume muBhayibheri anonzi Joshua. Tadzidza kuti anowanika kuna Joshua chapter 24 akabatsira vana veIsraeri akaudza kuti imimi kana mukasada kuteera Mwari, inini ndichateera Mwari. So we also ought to make choices. So boys and girls, before we start our lesson, we are going to pray. Maoko edu panzvimbo, tobva tavhara maziso, tonamata, ngatinamate. Baba vari kudenga tinokutendai, maitai nekuswera nesu, titungamirei apo taakudzidza, nyasha dzenyu dzigotibatsira kunzwa zvamunoda kutaura kwatiri, namuponesi Jesu. Amen. Amen. Yes. Tubudo akanga asingade kuenda kuchikoro. Akanga asingade kusuka maplates. Tubudo akanga asingade kuti agotsvaira mumba. Tubudo akati aina ndichada zvokugara pamba, mama vanobohwa, daddy vanobohwa, my little brother chimwemwe chamangwana also anobohwa. Saka ndoita sei? Ndichada kugara nawo. Ndobva ati regai ndiwane a plan. Zvikanzi plan yangu ndeyekuti nditize ndigoenda panzvimbo iri kure, ndigoenda pagoshaya munhu anogona kuzondiona. Vanondibohwa vesa, ndobva futisa matama ake zvikanzi vanobohwa. So ndichamirira usiku manheru pavanenge vakusandiona. So the night yakauya, ndobva apfeka hembe dzake, ndobva apfeka majackets ake, ndokutanga kufamba, achifamba. Ndobva ati, ndoita sei, there is a little brother that is here, I cannot leave him. Ndisina kumupa the last kiss, ndogona kusazomuona futi because nda problem naye. Ndobva yenda, ndobva ano chimwe chamangwana,
bye ndakuenda. Ndobva asiya chimwe chamangwana, ndobva aenda padhoo, ndobva atenga kufamba mbichana ndokubuda panze, ndokufamba akaenda. Tubudo akatanga kunzwa chando kwakutonora, akati ndowadzokera manje dhoo redu rikangovhara harivhuriki. Ndobva ati ndoita sei, ndobva atenga kufamba, ndokufamba ndokuenda kunowanikwa zvikepe kunonzi kuHub. Asvika ikoko ndobva wana chimwe chikepe, a very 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 big ship yakanga iriko there. Ndokuti ndoita sei, ndofarira kuti ndipinde ndisingaonekwe. Ndobva atenga kufamba mbichana, ndokufamba mbichana, ndobva asvika bva ati mukati mechikepe, ndobva aenda pazasi pechikepe munonzi mubasement. Ndobva asvika bva ati oli, ndobva awanda ipapo. Awanda ipapo vakenge vasingamuone. Tubudo haasi kuoneka. Chikepe chikatenga kumuka mutsa, ndobva chatenga kufamba. Chikepe hachiite setumota tudiki tukaitwe kana kuti vhum. Chine zirumu rinonzi engine room. Itori rumu yese yakazara. Saka ndinyatsoti hwangwaga chichinyatsoenda chichirira. Ndobva chastatwa chikatenga kufamba chichienda. Tubudo akanga aripo akati kudii, akati oli, akawanda. One day achiramba achienda, vanhu vakanga kupiwa chikafu. Tubudo akanga kudzwa nzara arimo, akawanda mubasement achimoti ndoda kuenda kure namama nadadhi. Vanhu vakanga vari muchikepe, zvikepe zvakare zvazvine paikandwa marasha. Vachichikanda marasha chovhu marasha chiwanda, chikepe chikatenga kumhanya. Chikepe chinonzi chakumhanya chinobva chawana pakaita godo remvura rakafriza inonzi iceberg nechirungu. Ndokusvika bva rarovera chikepe chiya, charovera ndobva chitenga kunyura mbichana. Tubudo tikurangarira kuti akati kudii, akati oli, akawanda. Mvura ikatenga kupinda mbichana, gallons and gallons of water, nemaliters achipinda. Ndobva asvika muchitsitsino, vanhu vakutanga kumhanya, captain muri kupinda mvura. Vanhu vakatanga kumhanya, zvikanzi naCaptain, okay, tine malifeboats nemalife jackets, tinopa each and everyone a lifeboat and a life jacket. Anogona kupfeka, vamwe vachipiwa malifeboats, malife jackets, vachipfeka vachienda. Tubudo akawanda akati oli pabasement. Zvikanzi ndoita sei. Tubudo akaona mvura yakusvika kumabvi, zvikanzi izvezvi handigone kumira. Ndobva akwira kumusoro, ndokuenda kumusoro, ndokuona vanhu vese vari kupiwa malife jackets nevari kupiwa malifeboats. Chipiwa malife jackets, Tubudo anga asina, sezvo anga apinda kaverevere achihwanda asina lifeboat, anga asina life jacket. Tubudo arimo akahwanda. Ndobva zvanzi naCaptain, hey young man, uri kubva kupi? My list, unonzi zita rako? Zvikanzi handipo palist. Zvikanzi mira paside. Vanhu kutanga kupiwa vachipiwa. Ndobva amira, zvikanzi Captain help me. Mvura yange yakusvika iko zvino zvimuwest. Captain help me, Captain help me. Captain ndobva vatarisa vaona the little boy aripo. Zvikanzi ndoita sei. Captain ndobva vatenga kubvisa life jacket ravo, ndobva vapfekedza Tubudo. Ndobva vati this is my very last life boat yatinayo, kakano katinako, famba ugoenda. Tubudo ndobva apinda, bva atenga kuenda, ndobva atenga kufamba achifamba kufamba at a distance. Tubudo Captain ndobva watenga kushandisa PA system yange iri mukati mechikepe, zvikanzi young man. Tubudo ndobva atarisa, zvikanzi yes Captain. Zvikanzi when you get to the shore, remember you are living the captain's life. Paunosvika kumahombekombe ugorangarira kuti uri kurarama upenyu hwaCaptain. Saka Tubudo anobva atora lifeboat reye akutanga kuenda. With Jesus in the vessel we can smile at the storm, smile at the storm, smile at the storm. With Jesus in the vessel we can smile at the storm as we are sailing home. Chikepe ndobva chikaenda. Captain vakasara vari muboti mavo, vakanyura. And uyu paaisvika achidzoka kumba, he was a changed boy. Achiti now I am living the captain's life. I make decisions of a captain. Handichaita zvinoitwa nevamwe vese, ndinoita zvinoitwa naCaptain. Anga kusaramba kutsvaira, anga kusaramba kuita zvese. He made decisions of the captain. All the time
Jesus Christ died for us. Let's make decisions and choices of Jesus Christ. Titaurirei, there is something that made a decision muma animals. Chii chingava ichocho? Yes, Uncle Mta. You know what, boys and girls? Like we have been saying, it's good for you to make a choice. And my choices amunoita anoita kuti either murarama upenyu husingaperi kana kuti muraswe. There's an animal inonzi you're a rob beggar. Kana kuti mbira. Munofunga munoziva mese mbira. Mukai idiki hainombokura se-lion kana elephant. It's a small animal. And you know what? That animal inospend most of its time yakarara zvayo ichizambira zuva. They actually say about 90% of its life inenge ichingotozambira zuva. But you know that animal haigare mumiti. Animal yoyo haingocheri pese. I like choice yakaitwa neanimal. I don't know kuti yakaitwa nezisekuru here or I don't know. Yes. But that animal knows pekutora shelter. It goes, yonotsvaga pasi pane matombo, yobvesa mwena wayo ipapo, yogara iri painongobuda ichinozambira zuva, ikaona kuti kwaane danger inovati kure, yopinda mumwena uri pasi pedombo. So what are we saying, boys and girls? We are saying mbira, a rock beggar, inosika shelter yayo parok. And you know what? There's someone who is our rock. It's not our mother or our father or our brothers and sisters or that auntie overseas who loves us so much. No. That person loves all of us. The fatty people. He also loves the thin ones. He loves the grown-ups and he loves us children. Yes. That person is our rock who is Jesus Christ. So when we say you should make a choice, yekutera Jesu, we want you like the rock beggar to always seek refuge in the rock. In Jesus Christ, pamunenge morwara, you run to the rock, you take care of you, you heal you. Kana pane mamonya arikungoshaisa mvara kuchikoro, you run to the rock. Amen. Jesus Christ, you protect you. Kana kumba kusina food, you talk to Jesus, you provide food for you as a family. That's my Jesus. He loves all of you. Make a choice. That's what you have been saying the whole of today. To follow Jesus. Tobuda akazoziva manzwa zataurwa na uncle kuti I should make a choice of the pilot. Yes. But thank God akazowana mukana. Some of you may miss. Muchiramba mchidangoti dozota tomorrow. Today is the day to choose to follow Jesus Christ. So boys and girls, vangani venyu kuti tibatsirei Mwari to always run and seek refuge on you as our rock. Please, Sumzai Maoko, Uncle is going to pray for you. Yes, I can see them. When I am choosing, I want to shine. When I am choosing, I want to shine. When people see me, they see you, Jesus. I want to shine. Oh, my Lord, I want to shine. Let's pray. Baba rikumsoro kudenga. We want to choose so that one day we will shine. Make a decision to follow you, Jesus. We pray in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you, boys and girls. This marks the end of our day 4. So, from me and Uncle, we say bye.
Toda kukuchingamidzai sangano dzvene raMwari muzita raJesu. Mukati menguva ino ndinovimba nekutenda kuti tese tagara tamirira kunzwa Mwari vachitaura nesu. Mufaro wangu kukuzivisai zvakare kuti mangwanani ano Mwari vatitumirazve munhu wavo akazodzwa kuti atipe chingwa cheupenyu chinoenderana nenguva ino. Saka mufaro wangu kukuzivisai kuti iko zvino takuwana shoko redu kubva kuna Pastor Peter Mlambo, one of our pastors who is serving in this territory, who is familiar kumaziso akawanda. So dai Mwari vakatiropafadza patakugara iko zvino pese patiri timire, pause, take a position and relax and wait to hear God speak to us. Shall we close our eyes as we pray? Baba vedu vari kumusoro kudenga, tinokutendai nokuti matipa zvemwe mukana wekuti mutaure nesu. Hapana nguva yamakaunganidza vanhu mukashaya shoko navo. Munamato wedu kuti pamunotaura tikunzwei kaviri, torarama sezvamunoda. Musatendera kuti munhu ataure, asi kuti imi mutaure muchishandisa munhu. Muzita raJesu tinonamata, amen. Ndinokukwazisai sangano muzita raJesu. Tinoda kutenda Mwari nenguva yakanaka yekusangana pamusangano wematumba kwose kwamungadai muri. Panguva inoi tiri pamusangano wedu wecamp meeting. Tinoda kutenda Mwari nezano rakarongwa rokuti vhangeri riende mberi even tiri munguva yelockdown. Tinoda kutenda Mwari panguva ino tichimhanya mukati meshoko raMwari kubhuku yatiri kuda kubata madzimambo echipiri. Ndo pane pfungwa yatiri kuda kutendera pairi techimbotarisa. But musoro wenyaya wandasarudza kupa unoti iwo farai nguva dzose. Ndinopamhidzazve farai. Regai ndiite zvekuverenga verse E. Philippians chapter 4 verse ndeya 4. VaFilipi chapter 4 verse ndeya 4. Inoti farai munashe nguva dzose. Ndichapamhidzazve farai. Now, patiri kuverenga mukati meshoko raMwari vhesi yechiti farai munashe nguva dzose, zvinoita sokuti mukutenda kwakaita Paul haana chaakambosangana nacho chaingadisturba faith yake. Aingowo munhu wekuti paakatenda achingofara zvinhu zvese zvichingoendeka. But mukazoverenga nhoroondo yaPaul umwe chete aitaura nyaya yekuti farai nguva dzose, ndinopamhidzazve kuti farai. Mukazoverenga nhoroondo dzake, munozoona kuti pamwe anenge achipupura achiti varume ndakarohwa shamhu dzikatopfuura 30 achiverenga. Ende shamhu dzaairohwa idzi kuti agone kudziverenga zvanga zvisiri zvishamhu zvedu zvatoshandisa izvi kuvana vedu vechisalala. Vairova ava varume vanga vakatrena kuchaya. Saka Paul anoti izvi ndakatosangana nazvo. Imwe nguva munotondera imi vana vaMwari, Paul achisangana nenjodzi mukati megungwa. Ende pavanopedza njodzi yemugungwa, pavari kuda kutsvaga moto, anorumwa nenyoka. Saka how come kuti munhu ari kusangana nenhamo yakadai so odzoka obva ati farai munashe nguva dzose, ndinopamhidzazve farai? Muri kutondera here kuti Paul umwe chete uyu ari kuti farai munashe nguva dzose? Ndiye futi munyori waRomans, vaRoma chapter 8 verse ya 35 kuenda pamberi. Munotondera zvakanaka vana vaMwari kuti kana ikaverengwa inobudisa pfungwa yechiti iyo chiko chingatiparadzanisa norudo rwaKristu. Aha, kushaya here, kushaya zvekudya here, kushaya zvekupfeka here, ndezvanhasi here, ndezvamangwani here, ndezvakakwirira here, ndezvakadzika here. Anozoenda pamberi achiti kunyangwe mutumwa akaburuka kubva kudenga, isu hatigoni kuparadzana nerudo rwaKristu. Saka murwendo rwokutenda tinofanirwa kusangana nemasituations ese aya. Panotofarwa panofanirwa kusanganwa napo. Ndosaka achinyora futi Paul anoti farai nevari kufara, mucheme nevari kuchema. But pfungwa hombe yatiri kuda kufamba nayo ndeye kuti iyo farai munashe nguva dzose, ndinopamhidza farai. Mwari wokudenga atikomborere timbonzwa pfungwa iyi kubva kubhuku yamadzimambo. Musakanganwe dingindira redu remusangano wecamp meeting ndere kuti iro tariro inokunda. Regai tiverenge pfungwa yedu kubhuku yamadzimambo echipiri chapter 4 verse ndeya 12. Ndichaverenga pavhesi ya 12. Akati kuna Gehazi muranda wake,
dana mukadzi uyu muShunemi. Wakati amudana, iye akamira pamberi pake, akati kwaari, chitaura kwaari zvino, uti tarirai, makatichengeta zvikuru kwazvo. Zvino tingakuitireiwo? Munoda kuti tikurevererei kuna mambo kana kumukuru wehondo? Iye akapindura akati, ndigere hangu zvakanaka pakati pavanhu vangu. Vanoiverenga kuchirungu pari kupindura mai ava inotiyo, it is well. Zvinhu zvese zviri right. Nyaya yandaverenga ndaitorera pavhesi 12, but vateereri muri kwamuri ikoko munogona kuitangira pavhesi ya8. Ndo panobuda zvakanaka pfungwa idzi. Tiri kubata nyaya yemurume ainzi Elisha. Elisha aiva muranda waMwari, aiva mubati mukati memunda waMwari, achifamba nemunhu ainzi Gehazi. Pavaifamba vachiita ministry yavo, vamwe mai vainzi mukadzi weShunemi vanotaura nemurume wavo zvikanzi, baba, pane murume andongoona achipfuura apa. Murume uyu munhu waMwari, murume iye munhu waMwari. Saka mukufunga kwangu ndaifunga kuti tivake rumu yatinoisa mubhedha, yatinoisa tebho, yatinoisa mwenje, kuitira kuti kana murume uyu ouya tirege kunetseka, aone pekuita sei, pekugara. Ndobva vabvumirana saizvozvo, hapana kutora nguva. Vapedza kubvumirana ndobva vatanga kutoita bhajeti yekuvaka. Ende pavanga vari kuvaka apa, vapedza kuvaka ndobva meseji yauya kumurume uya ainzi Elisha, tapedza kuvaka. Ndobva auya achigara. Saka mumwe musi vapedza kugara pamba apa, ndopanouya meseji manje. Zvikanzi naElisha, Gehazi, wona machengeterwa ataitwa pamba pano. Tinoshuva kuitiravo vanhu ava zvakanaka. Tovaitirei chakanaka? Ndekumbira kuti vateereri tifambe tese apa. Ukaona wasara apa, tarasana nemusangano wekembi meeting. Ngatinzwe pfungwa iyi. Mai veye ndobva vadanwa naGehazi. Zvikanzi Gehazi daidza mai ava. Ndobva vadanwa mai vaya, mai vauya. Zvikanzi naElisha, mai, tiri kuda kukutendai nebasa guru ramakaita. Makatichengeta zvakanaka pano. Pano takagara zvakanaka. Taidya pano, techifuka zvepano, techinwa mvura yepano, techigeza mvura yepano. Imagine mai guru nekabhajeti kenyu kari kumba kaya kaya. Kekuti munin'ina wemurume akauya, kwete kuuya uzogara nemi, but kungouya kuti ndauya kunyoravo ndiri kuno uku. Nguva yezama yasvika, ndiri kuda kungonyoreravo ndiri kuno. Munoita staira yese yemamudzu, mukaita sei, mukaita sei, mukaita sei. Kungobhoekana nababa munini vangouya kunyora. Ari one, what more? Varume vaviri vakasvika, vanoda kudya mangwanani, vachidya masikati, vachidya manheru. Munogara navo here. Akutaura kuda kutsa kutanga kufunga manje. Aiwa, ndiri kuda kungoti tingowonesana pfungwa iyi. Varume vaviri vamusina senemu imwe chete navo. Hamuna chamunosheya pamwe chete, but mangoona vandonzi ngavauya havo vambodya pano, vambodya, vachigara pano. Imi michimbobhoekana nehama dzekwamakaroorerwa. Kungoti vanogara vachisvika, havagari pamba ipapo. Kungoti vanosvika, vachidya pano, zvinotokupowai. Inzwai rwendo rwechiKristu zvarwakaita. Mai ava vanoti ngavagare pano. Elisha anozoti, mai, munoda kuti tikuitirei? Chamuri kuda kuna Mwari nechamuri kuda kana kuna army commander, tinokukumbirirai zvoitwa. Wozwa kuti pandaiverenga nyaya iyi mukufunga kwangu ndakati, daitiriri kupiwa mukana wekuti uri kudei. Inzwai kuri kutaurwa kwacho kuti ndogona kukukumbirirai kuna Mwari kana kuti kuvakuru vearmy. Chamuri kuda. Unozoti weigona kunonoka ungotaura kuti ndaidavo 82 plus, ndaitoda pane mvura chaipo, because machengetero ndakuita yaya. Kana ndikawana prazi rine mvura yakawanda, ndogona kutochengeta vanhu vakawanda sekuona kwamaita. But mai ava vanoti zvese zviri right. Ndaikumbira kuti tirambe takabata, tiende pamberi mbijana. Izwai pfungwa inotevera pavhesi
vhesi ya14 akati, zvino tingamuitireiko? Ndiye Elisha akutaurirana naGehazi. Saka mai ava varamba, tingavaitirei? Gehazi akapindura akati, zviro kwazvo havana mwanakomana, nomurume wake wakwegura. Ndaikumbira kuti vateereri muchengete mashoko maviri aGehazi. Mai vati hatina problem, all is well, mukugara kwedu hatina problem. Ndaikumbira kuti mubate Gehazi. Gehazi ndiye ava kuvaonera manje. Panapa hapana mwana. Number 2, murume wacho atochembera futi. Saka Gehazi ane nyaya 2 dzaari kuadhiresa, dzatadza kutowaonekwa nemuridzi wenyaya yacho. Ngatirambe takabata mashoko aGehazi. Handisi kumira apa, regai tiende pamberi. Elisha ndo paanopa promise yokuti iyo gore rinouya by this time muchaita mwana. Ende mwana akaita zveshuwa gore raitevera racho panguva yanga yataurwa naElisha. Ndobva vava nemwana. Bhaibheri rinoti rimwe zuva mwana akatevera baba vake kuenda kumunda. Akatanga kuti musoro wangu, musoro wangu. Baba vakati kumukomana waveva naye kumunda, tora mwana udzoke naye kuna mai vake. Ndaikumbira kuti mubate pfungwa iyi yokuti mwana uyu akatosvika pakukura zvokuti akuendawo kumunda nababa vake. Ndaikumbira kuti tiende pamberi mbijana. Handisi kupaverenga time yedu iri kufamba. Ngatiendei pamberi mbijana. Mwana asvika kuna mai. Bhaibheri rangu rinotaura mukaverenga pavhesi ya15 kuenda pa24, inotaura kuti mwana akarwara masikati ndokubva afa. Kurwara one day masikati achibva afa. Muziva kuti kune kushamisika kwakakura kuri mukati menyika, kuri mumazuva eupenyu hwedu. Haana nekumborwara. Tonderai patakachema hama dzedu. Makauya paya paya muri kuchema, mandinzvenga kani mukoma. Mukoma George mandinzvenga kani. Mukoma Joe mandinzvenga. Munhu andakabva kuona last month. Dai mamborwara yenyu 2 days. Apa wavari kutaurira ka? Vari kutaurira chitunha manje. Apa paridzi 9 verse 5 inotaura kuti vakafa havana chavanoziva. Dai makamborwara 2 days. Dai makamborwara yenyu 2 days. Ndakakuona mwana wamai vangu. Wandinzvenga George, wandinzvenga. Vachichema George, wandinzvenga. Inzwei hama dzangu. Vakatitangira parwendo rwokutenda. Vamwe vacho vakatomborwara kutanga mangwanani. By afternoon, munhu anga atofa. Saka rufu haruna procedure. Inonzi mukavona munhu afa nemutovo uyu afa zviri procedural. Apadisika here muri kwamuri uko. Rufu haruna procedure. Mumwe anogona kurwara nguva yakareba. Mumwe agorwara short time. Mumwe agofa asina nekurwara kwacho. Saka parwendo rwokutenda tinofa. Asi kana tofa hazvina procedure yemafiro acho. Ngatiendei pamberi mbijana. Ndoda kuti timanye pavhesi ya25. 25 iri kuti, naizvozvo akaenda akasvika kumunhu waMwari. Mai vaya ndokubva vati, ndiri kuda kutevera kuenda kuna Elisha ndokonosvika kumunhu waMwari. Pagomo reKameri. Munhu waMwari wakati achimuona achiri kure, akati kuna Gehazi muranda wake, tarira hoyo mukadzi muShunemi. Saka ari kuona ndiye Elisha ari mugomo. Ari kuona mai vari kumhanya, vari pabhiza, bhiza riri kumhanya. Ndobva vati kuna Gehazi, zvikazi, iwe tarisa mai vaya vatakagara navo mukadzi muShunemi. Chechi, ndine maminitsi mashoma ndaikumbira kuti mumbonzwa mbijana apa. Mazviona here vana vaMwari kuti mai ava after some years, because mwana haitwi nhasi achizvarwa nhasi, mai ava vafirwa, vasiya vapeta mwana wavo ari 1 mwana wacho wavaiva naye. Vamuradzika pamubhedha wairara Elisha. Vari mukuchema kwakadaro, havana kuchinja status yavo. Hello? Havana kuchinja status yavo. Havana kuchinja profile yavo. Elisha aigona kuvaziva ari mugomo kuti ndo mai vaya, which means behavior yavo kunyangwe vanga vafirwa haina kushanduka because vafirwa.
Uzati kutaura kwandiri kuita kunoko tine vanhu vakawanda vanochinja mastatus zvekuti naMlambo asingazivi nezvakaitika akangotarisa status anogona kutoona kuti okay, dziri kunetsana nemweya yakaipa. Pastatus panenge pakanyorwa kuti mweya tsvina ndisiye. Pastatus kunyora mweya tsvina ndisiye. Kuudza nevasina nenyaya yese vachiudzwa, ende kune vanhu vakawanda vanoshuva kunzwirwa tsitsi. Kurunzwirwa urombo hakupedzi nyaya iripo. Hama dzangu, ndaikumbira kuti timanye, regai timanye mbijana. Manya, tiri tesere, ndiGehazi ari kutumwa naElisha. Vhesi ya 26. Manya hako zvino, unosongana naye, uti kwaari, makafara here. 1. Murume wenyu wakafara here. 2. Mwana wakafara here. Iye akapindura akati, haiwa takafara hedu. Zita raMwari ngarikudzwe. Mavonero kuti topic yedu iri kuti rejoice in the Lord. Farai munashe. Ndinopambidza zvefarai. Mavonere statement iri kupindurwa namaya. Gehazi anotumwa kuburuka mugomo. Elisha haana kuburuka mugomo. Akaburuka ndiGehazi. Gehazi ndokumanya. Zvikanzi, mai, munofara here imi? Zvikanzi, ndinofara. Ko murume wenyu anofara here? Zvikanzi, iwe dhedhi vanofara zvavo. Zvikanzi, ko icho chikomana mwana mupenyu here? Zvikanzi, iwe chikomana chinofara, aiwa zvese zviri right. All is well. Tiri kufara, Mwari ari kutiitira zvakanaka. Chinzwai hama dzangu. Mai ava vapedza nyaya iyi. Inzwai 27. Zvino wakati asvika kumunhu waMwari pagomo, akabata tsoka dzake. Gehazi akaswedera achida kumusundira kure. Ndiye Gehazi ati, pano hapana mwana, murume wepano achembera. Ndiye Gehazi arambirwa kutaurirwa zviri kuitika. Mai vasvika paMount Carmel, vanozvidonhedzera pasi pamberi paElisha. Gehazi anovasundidzira kure. Ngatizwe nyaya iyi. Akaswedera achida kumusundira kure, asi munhu waMwari akati, murege hake, nokuti mweya wake une shungu mukati make. Asi Jehovha wakandivanzira izvozvo, haana kundiudza. Ipapo akati akati, ko, ndakakumbira mwana komana kuna she wangu here? Ko, handina kuti regai kundinyengedzera here? Ipapo akati kuna Gehazi, zvisunge chiuno, ubate tsvimbo yangu muruoko rwako, uende. Kana ukasongana nemunhu, rega kumukwazisa. Kana mumwe akakukwazisa, usamudavira. Unoisa tsvimbo yangu pamusoro pechiso chomwana. Zvino mai vomwana vakati, naJehovha mupenyu, uye nomweya wenyu mupenyu, handingakusiyi. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Mavonero kuti mai ava varamba kutaura zveupenyu hwavo kuna Gehazi. Gehazi hasi Elisha. Ende zita rokuti Elisha rinoreva kuti God is salvation. Rinoreva kuti Mwari ruponeso. Mukaiverenga pachapter 13 yamadzimambo echipiri, vhesi ya 20, inobudisa nyaya yokuti Elisha afa, hondo dzevaMoabhi dzakauya. Rimwe zuva vanhu vanga vari kuviga chitunha panzvimbo yakavigwa Elisha. Ndobva vavona hondo yevaMoabhi iri kuuya. Vanotora chitunha ndokukanda paguva raElisha. Ivo ndokutiza hondo. Chitunha chakanogunzva makodo aGod is salvation aElisha. Ndobva chasimuka kutevera vakanga vauya kuzoviga. Imagine speed yaari kutiza hondo. Ndokuona mumashure chitunha chavaida kuviga chiri kutevera. Musi uyu pakamhanyiwa. Chitunha chakanogunzva makodo aMwari ruponeso. Ndobva chamuka. Saka mai ava vanoti, handina nyaya naGehazi, handipedzi nguva. Gehazi anopiwa tsvimbo yaElisha. Zvikanzi naElisha,
tora tsvimbo yangu. Ukasvika pane mwana akafa, woiradzika pamusoro pake. Mai vakati, ini handiteveri tsvimbo. Muchiutondera here zuva riya? Mukaitendera zvakanaka nyaya. Pana Matthew nekuna Mark chapter 9, kana ndisina kukanganisa, pachitaurwa nyaya yemurume akauya nemwana, Jesu ari mugomo. Ndokusvika vadzidzi vakaungana vachiita nyaya nevanyori, vakati ndauya nemwana ari kurwara. Vakomana ndokupikitidzana nemweya yakaipa, ndobva zvaramba. Jesu anga ari mugomo. Pakazouya Jesu, baba ava ndobva vatsanangura nyaya yavo. Zvikanzi naJesu, urwurudzi harwubvi nezvimwe, but nemunyengetero nekutsanya mweya yakaipa inoenda. Hama dzangu, Gehazi ari busy paroad side. Gehazi aripo pamountain side. Gehazi aripo pariver side. Akabata tsvimbo. Tine vanhu vakawanda muchinamato vapedzera shungu kuna Gehazi vasati vasvika pagomo. Jesu anoti, uyai kwandiri makaneta, makaremerwa, ndikupei zororo. Haana umboti uyai kune vabata tsvimbo, ari kuti uyai kwandiri inini. Mai ava ndovada vanoziva kunozi kufara muna She kuita sei. Munguva yavo yokuchema havana kupedza nguva vachitsanangurira Gehazi. Muziva kuti tine vanhu vakawanda vangadai vari mumarriage dzavo, but vakabva pamarriage iye zvino vari kungogara iri misodzi, vari kuchemei. Pakaitika dambudziko nemurume wavo vachikonana, havana kuziva wokuudza, vakamanyira anga akabata tsvimbo. Gehazi akaenda mberi, vakaudza Gehazi, zviri kudai nemurume wangu, zvamuri kuona kumba kwedu iye zvino zvazodai, zvamuri kuona takagara kudai, tine matambudziko akati, vana tete havasi kundiona mazuva ano. Tine vanhu vari gudhu mukugona kutsanangurira vanhu zvinovanetsa, vasingagoni kutsanangurira Jesu anova Elisha akamirira kutakura mitoro yevana vaMwari. Usapedze nguva naGehazi. Unopedzereiko nguva naGehazi? Ende dzamakataura dzacho saka yakasorovheka ingani. Tinoda kutenda kwa mai ava vanoti zvaoma, ini ndinofanirwa kumira. Kutenda kunokurira hakupedzi shungu pana Gehazi. Kutenda kunokurira hakupedzi shungu pavanhu, kunopfuurira mberi kusvika tavonana naKristu Jesu. Kana ndisati ndasangana naJesu, vose ava ndevana Gehazi. Mukaiverenga nyaya iyi, nozoona kuti even Gehazi akamhanya netsvimbo kuendako, hakuna chakaitika. Mai vanoti handikusiyi ini. Regai Gehazi aende netsvimbo, but imini iwewe Elisha handikusiyi. Regai ndiverenge vhesi yekupedzesera iyi. Toda kumhanya pana Peter wokutanga chapter 5. Ngatisvikepo Peter wokutanga chapter 5 vhesi ya6 vhesi ya7. Hatinzwe izvoyoita. Naizvozvo zvininipisei pasi peruoko rune simba rwaMwari, kuti akukudzei nenguva yakafanira. Kandirai pamusoro pake kufunganya kwenyu kwose, nokuti iye unokuchengetai. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Zvininipisei pasi peruoko rune simba rwaMwari. Taneta nekutakura maoko avanhu pamusoro yenyu. Azoti dai maoko ainzwi rwaMwari rwuri apa, rwaGehazi rwuri apa, rwabhishopu rwuri apa, rwani rwuri apa, rwaprofeti rwuri apa, munhu aiprifeya kunoturikwa ruoko rwemunhu achisiya ruoko rwaMwari. Vhesi yati kandirai pamusoro pake kufunganya kwenyu kwose, zita raMwari rikudzwe. Mwari atiitire zvakanaka munguva yokuchema, munguva yokufara. Shoko rinoti farai munashe nguva dzose. Usazvitengese situation iri kukuwira, usatengesere vanhu, ziva wokuudza. Mwari atikomborere. Ndakunamata kuna baba vedu vari kudenga namuponesi Jesu, tinokutendai nomufaro wamakaseta pamberi pedu. Tibatsirei kumira kusvika tasangana naJesu. Vakawanda panzira vangada kuziva nezveupenyu hwedu, vangada kuziva mukuchema kwedu, vangada kuziva pakutambudzika kwedu.
tibatsirei kuuya kwamuri zvisinei nezvaitika, kwafiwa, kuri kurwariwa, pari kuchemwa. Tidzidzisei kutura mitoro yedu kwamuri Kristu. Maita enyu nemusangano wamatumba, tipei simba nekukunda kunokurira kukunda kwepasi rino. Muzita raJesu, amen. Kana basa raMwari risati rapera, vaparidzi vopiwa simba rekushanda, mweya waMwari wedenga uchasimbisa, kuti vapedze basa rake. Ngatishande sese vazvene simba, ngatishande vanhu vagaponeswe, koronato biwa tavakusha, saka ngatizvipire nasi. Vanoramba kusimka vachashamisika, voona nyangwe mabwe achidaidzira, kuti nyika ipone. Shoko richafamba rive chapupu. Ngatishande sese vazvene simba, ngatishande vanhu vagaponeswe, koronato biwa tavakusha, saka ngatizvipire nasi. Saka ngatibude nemapoka tiparidze, simba risati rapera, ngatimshandire, kuparidza kopera, tichafara tose, handei tinomushandira. Ngatishande sese vazvene simba, ngatishande vanhu vagaponeswe, koronato biwa tavakusha, saka ngatizvipire nasi. Ngatishande sese vazvene simba, ngatishande